Ndire jiuyo ndire Gandanga ndire ndire jiuyo ndire Gandanga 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 ndire jibabandire Gandangandire jibabandire Gandangandire jiuyo ndire Gandangandire jiuyo ndire Gandangandire jiuyo ndire Gandangandire jibabandire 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 Gandangandire Kofuti ari jiribi ndire Gandangandire jibabandire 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 Gandangandire teto to watakatomanya mastriti tito pamberi vana vamasongo ekuti anofanana akaipa masongo vana masongo anoipa zokuti unonyatsovati heyi wakaona urimo mutoito uchimanya mustriti uchiti anowina makatibiwa mazuva orechi aiwa isiri nani kwakadi kwachireya kugokwe kwamazuva zvido kwakanaka chaizvo gokwe riri kubva vanhu vane zvipo hama dzangu gokwe riri kubva vanhu vakawanda vane zvipo vakasiyana siyana rakachongwe ndokugokwe mazibaba rechi ndokugokwe isu tiri machireya ivo vari machireya tese tiringoriwa pane vamwe vatisingatozivi vatori nezvipo futi vatori mugokwe umo mumachireya ngatingoti gokwe yeseka gokwe ino vanhu vane zvipo gokwe ino vanhu vane zvipo vanhu vakawandisa vana masekuru mapipi vana madzibaba vanzi madzibaba nepagokwe senda vana madzibaba ushibhai vana madzibaba kirebhi madzibaba kirebhi kuona uri mugokwe usingazivi madzibaba kirebhi utiso mugokwe hauso mugokwe kuona usingazivi madzibaba kirebhi namadzibaba reji unenge uchitori kure unongosiro mugokwe unongositoriwemo ichokwadi toripo amwe maprofita simbi vatorimo imuro yengodzo kunyenzichi nyenyedzinomwe wakwamicho handiti wekwamicho saka utonyanzaona kuti aiwa takaenda totogara titori papakirawo zino ukatona takarowa magemenzi amukona mucheka itoripo panapa chatowakumbira miiri tonosonesawo nguo yaso zvakaita dzavo vanoona vakatoshonga kuchena aiwa tinokupai takarowa mabhachi chegreen saka toda kuti titobvawo tine nguo inosvika totakatobata basa saka musi wa 26 June kune mutambo wati kuda mwatese 3 days vanhu vakati ga saka segokweka tese tetitoripo kunamata ndokwatiri kutoda manje inoona uda kunamata ndoda kunamata kumana inonamata ndokuda isingaiti kunamata ndokwandiritoda musi wa 26 June ngatisanganei pachireya tese pachireya ngatisanganei ipapo titakati tina braka chongoba kushana ushata bazi nyuwani bazi vanenge vatoripo netimu ravo recapital studios inenge itoripo ipapo handei tese upera musi wechingani zviya inopera musi weSunday 26 27 28 chakahaka panenge pakahakiwa panenge pakaipa zvokuti
Saka mukutasira kuitira vanhu zvipi nezvipi minanare muda kuitira vanhu? Tikutasira kuti musi wa26 June tinenge tichiporesa mapenzi, tinenge tichiporesa vane zvipusha, tinenge tichiporesa vane nhuta, tinenge tichirapa vanonetswa nezvikwambo, vari kushandiswa kuti vasaroorwa, vari kushandiswa kuti vasaroora, vari kutsvaga mabasa, tinenge tichivabatsira tichiita munana, vari kutsvagawo mabasa ekudhiraivha, vanoda kuti tivagadzire rukwa, kuti chero vakuenda kumabasa vasatye kuenda kakusiya madzimai avo. Mudzimai wangu ndikamusiya panapa ndiwana aitwa kabhora mberi, ndiwana mukadzi wangu aitwa chimberi mberi, ndiwana ai papo parikukwazisa, panokukwazisa ipapo, aiva parikukwazisa vanhu vakawanda. Aiwa, rukwa tinenge tichitoisa, tinenge tichitobatsira vose vane matambudziko, tinogadzira vane mamainzi, tinogadzira mamaini iwayo, vane mabhizinesi, tinosumudzira mabhizinesi iwayo. Vamwe vaiva da kuudza chokwadi, vamwe vaiva techingori pakutsvaga keshi zvedu, techingotsvaga mari, tichingotaura zuva rumaya. Uyu murume uyu ndewechidhaka, haasi wechidhaka, wechidhasti, bhozi mvura yachanaya. Watova wechidhasti madzibaba reji. Ukaona vanhu kuti tinovashanyira tichitovavinga ka, hatipenge zvesu. Muna tichiuya pamatare evanhu ava, hatipenge. Kuna vamwe vanotivinga isusu, vaitoda isusu vatiisa kuti hatina chokwadi navo. But ukaona iko zvino tane brain manje iko zvino, ukaona vanhu tichitobuda tichitotaudzana navo soka. Ndisina heti yasi kurugoko yeye. Mufana zati aiwa cheche chakatochaya. Bhozi madzibaba reji, nai madzibaba reji. Vakachongwe. Tomboti munhu ada kubata aipa phone. Ari kuSouth Africa. Chero ari muno muZimbabwe, chero ari kupi, chero ari muno Macheria muno. Toda kuti munhu anokubata aipa namba dzenyu chirichi. Munhu anondibata panhamba dzinoti dzebhadhi dzinova dzeWhatsApp handiti ka. 0779 038 495 ndedzeWhatsApp nekufona dziripo paWhatsApp. Kunoenda kwabata paWhatsApp vasikadi kuti vanhu vanzwe vanenge vari kunze. Tapota isai maaudio. Audio inobatsira kuti munhu unotsanangura nyaya kwete kuti makadi mazoba masora sei, saka kuri sei koko, saka munani, saka mazoda iso wosaone mazoba ndodzi ningi so audio, short audio. Kwete ubvaita audio ne 67 hours ka. Uchitsanangura kuti mazoba ndakadai so ndine hama yangu yakasungwa iri mujeri, ida kubatsirwa, yakapara, haina kupara kuti yakapara, wabatsirwa. Mazibaba ndira kudai basa ranetsa, zvakadai ndiri kwakati zvapera. Kwete zvokutanga kuti mazibaba musa inini manje mazibaba murume akaenda imi 0775 0779 038 495 dzinowanikwa paWhatsApp 495 ka 495 dzinowanikwa paWhatsApp, Facebook zvese, Facebook iripo madzibaba reji. And then the net one 071 083 1152 net one irifona unobatika ipapo. Kona bhadhi yadzima fonera net one, vane mafoni hobo tachitomaona apa tichibatsirika. Ukaona kwatinouya kwaChireya, kukwira mota tichiya kuno kwaChireya, tigongofamba ngouya chiverenga mazuva, tikwasira mazuva mangani kusvika musi wa26 kusvika musi wa26 achiripo. Patatouya kaibata svimbo limbo iyi, tibate tikomborerwe kuti ropafadza kuti ropa. Go back to sender tinoita ka tataikangamwa. Alright. Tinoita ne go back to sender. Right. Dzosera vanhu zvikwambo zvavo kuti zvivanetse. Right. Kunodzosera vangu vachishandisa vamweni. Nembavha tatakangamwa ka. Right. Mbavha tatakangamwa. Zvibiso. Vakabirwa. Vese tinotumira nyuchi. Kumbavha idzodzo. Right. Saka tatazvikangamwa izvi. Right. Saka matambudziko akawandisa achabatsirwa vanhu. Parukwa vari kuda rukwa ndaguhwisisa pano rukwa. Tino vamwe vari panze apa tatoonawo rukwa. Ngaruka guri kushanda. Ende vakomana ada kuudza chokwadi, garai matsanangurira mhuri dzenyu mukaita zverukwa ka. Mugara matsanangurira mai mwana. Taakuita zverukwa. Unoziva zvinobohwa kuti mukadzi wako anoita zvimwe zvinhu asingazivi, kana kuti anoitiswa nomumwe munhu asingazivi, obva abatwa, uchamuramba here? Bwezi hapana paungagara nehure ka. Mukadzi ari kuita zvechipfeve, bhaibheri rakatoramba mukadzi angoita chipfeve ngaafambe. Saka gara wamuudza chamwari panapa takudai, ukazobatwa mhena hako
unenge wakutofamba kweko kwakutoenda, kwete kungoita musina kutaura kumana. Taurira naye. Vana madzibaba vanobata basa. Unofunga kuti achitofunga mafani zida unotesta ka. Vana mai nemiwo futi, asi kuti rukwa ndigwa na baba chete, ndigwa na mai chete ka. Ndi ana baba. Vana mai pamunoisira vana baba garai maita kuti kwete munhu anosvika kumba kwa vanhu ona mudziyo hauchasumuki, hauchafambi, mudziyo uya wangwa mudziyo usina basa. Aboyerwa kumana. Ngatigare taudzana kuti baba mwana, ini ndo zvatovapo, imba yangu ndiri kuida. Saka ndo zvandaitira. Mai mwana, imba yangu indoida. Hakusina mukangoita zvamaita. Kuzvimba mana asingeni football club bhora rozvimba iyo ningirini iyo tournament